Zikombu kwambiri. Ndiri kutokoza kuti matilandira kuno. Kugoromanzi. Ndatokoza ndakubwera kwa machita monse zikombu. Nasi iwawo asikundiziwaka ndinonzi Markham. Ndiri MPS zvino we Harare North. Kubatikidza kusvika pama active asi zvino my elections ari kuya ndikumira kuHarare East. Kuno kuHarare North kune active manje iri yega yamira yega MPC Mount Pleasant iri kumirwa neEdward Gumbo. Tamisa oye! Tamisa oye! Tichenjere timotarisa chini chimwe chete tasarwa nemazuva 7 chete kuti tivote. Kuvota zvino hazipere ipapo. Chengeta vhoti yenyu. Kana uri kurara nenzara rarai nenzara. It's better unorara one day nenzara Nenzani unopinda unorara makore pai nenzara iyoyo. Iwao ari mapolling agents ari moonstruck ari mastructures ari kuchema nzara zuva rimwe chete mwana mdiki chaiyo asati abva pazamu. Dada murume mukadzi akashinga kuti tiwapedze vanhu ava. MP torai nyika torai nzvimbo iyo tarisai vanhu vauya nhasi. Chamisa oye! Chamisa oye! Ndiri kukumbira ka iwawe zano munangagwa hamba. Munangagwa Munangagwa! Munangagwa! Maziwaka! Chamisa! Chamisa! Tinoziwa kuti mukomana apinda. Vatukaramba mukataza kuchengeta vote muchabirwa. Ndatenda. Hanzi inonzi Munangagwa! Hamba! Munangagwa! Munangagwa! Chamisa! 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 Napinga! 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 Munati! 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 Oyo! Tinotenda Honorable Markham Murugona. Makati representa makawanda kupanda menu makwetsi. Tinokutenda, you have been doing very well for our part. Agomala, mushauno kune kwatinopedzerana uko tichidamburirana kuna Yahweh.